Nezuro kwakaitika zvishamiso Mozambique vanyusi vakati ndakudedza successor wangu ndobva vaisa mukomana ane 47 years kuti ange ari successor wake wekuzopindawo achichimhanya ipapo. Ende panapa nyaya iyo yakasimudza mutauro wakawanda mumasocial media kunyanya paZimbabwe parikutonzi vakumboisawo new blood tarisai maborn free crew vasingazive vasina history yekunzi hondo iyaiya yakarwiwa sei varikunzi vakutoiswawo mupower kuti vazotungamira nyika. So zvinhu izvo zvomanje zviri kuzonzi zviri kuzopa pressure kuruling party yeZimbabwe because tikada kutarisa munhu ane 47 years tichicompare neage ina president weZimbabwe munhu iyeye pasina kana nharo anenge atori zera remwana wavo zvisina kana anopikisa kana kutoita mudiki kumwana wavo ndozvinhu zviri kuitika maborn free crew ari kutoitika. So pari kunzi Mozambique iri kulead by example nekuti yakutoisa kubva payakawina independence kudhara mukomana weyo tikaweka makore ake anga asati atombozvarwa but iko zvino zvakangonzi ngaapinde zvake atungamire Mozambique. Ndo situation iripo ndo zvinhu zviri kuitika ndo pressure iri kupiwa ruling party yenyu yepaZimbabwe. Amene kuti imimi muri yeZimbabwe muri kuzvionawo sei ne pressure iri kuzongobudikira irimo muma social medias ichinopuwa kuZANU-PF.